Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah, my apostle. Amen. Isu trima apostle. Ne pas pe muta atisri isu. Asisu trima apostle. My apostle ampindra mchech. Amen. Amen. Tirwasho mwakada. Nuda kwa Archbishop. Amen. Archbishop mpostora ane vision. Washomo apostle akada sei. Akadaro. Amen. Amen. Archbishop mpostora mkadzi wani. Washomo apostle akada sei. Amen. Ngomemo. Amen. Kana. Chikafcha bikwa. Chikafa china kene kuti chironaka. Chikafchironaka nekuda kwezvinhu zvakawanda. You know the reason why. Amen. I don't know. Amen. The reason why. And so Chakabiko and Amen. I just come around most, Amen. As in Drogo's head, Chaka is China, say China. To one zero, the reason is why. Amen. The reason why they put the Chaka is Tasha that you don't put on one moon. Moyoka putsika, who is a car, Amen. To the reason why. The Katin, you got stuff is your own, say you don't know. Hallelujah. I swear, but I can't buy a fair, but I'm sure. Diet, I went on the CFA. Dear man, Munu, my son, I know Shanda, but I'm going to say, Profit, Amen. This is nice, but there is. Then, Papa, Sabasanga in Paman. Did he sing? Why, did he sing?
That's not a ramen. I was there, Zagarongeka. That's a panguia tashka nasi. I was dying in a power. So I want to call again. Did one. Bishop Pasimo Paris, I didn't see you, Gachi. Archbishop and Prof. Tomar, Zagaita, my Jagati. I am my Rabashi. So go to come. Amen. What are you doing? Did you say anything? Why? Amen. Right. 2019, I think they got $3,000. Power. They get $2,500. Amen. They got back and take a lot of bishop ticket money. And I think you married this repo. I tell you, I used to be here. Oh, Gastia and that Zoga, and I'm both Zoga, my days ago, and I put 2 weeks to pass. And then go to a says, right, I come, why are you married now? Them cats, wow. You want to stay at my shoe? I come, Marco Berry. I come, Bob was coming on my. Nesutu! I come, Bosco, the Munomari, the Pemna Matu. I come, Bosumuga, I come, Nesutu. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Because our band guy at 2019, Jaro made a zoom machine. To so zoka, but my ticket is not going to shake up. No, I made a zoom at 2 years. I in a repo. Group sound down with zoka. This one is just put out jambi and jiri. No, to kuno kudika zoka. Kuno kundo kusko sunki ro. Nenda kumunda do no rima. Ajiti zangu. And that is your power. Dashika eko ogo. Daga garan garan. Gesa emu na daga road. Ajibisho. Gesa eba. I can't do this statement. Okasa zoka now. Au zokire food. Ah, majukwe ya kanji mire. Mangwara wachi nekani za resignation. Dika zoka, dika suwa za tipu gare, tipu gare, nini mkumaka. Nicha gire basa. Basa ya wakaru ndipa. Uku kuna itambe la 5,000 per month. US. Taka siko pia wa $50. Azo wa tipu gare. Per month. Ah. I said, we power. But I'm going to get $3,000. I can see that my $500 is in the pocket money. Mama Sarah, you do not tell me. This is power. I'm going to say, I'm going to go to the Benz. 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 I'm going to go to the Benz.
Asi mwana wakaita sei? Anzikamisa. Archbishop wakadzidzisa kuti maprista ichende. Hapana chamunoita kana musina kubatana. Amen. Munoziya regai ndigadzirise chimwe chinhu. Vamukwidigwa havasi mwana waArchbishop. Rudo runa baba ava handisani ndamboroona kana kumwana one kuArchbishop asiri bishop nyati. Baba ava. Mesi chiro mukaita zvipi hamuna rudo runovadarika pakuda Archbishop. Chiro mukasazviona. Murume uyu akachengeta munhu wamwari. Ndinenge ndichinyepa ndikasataura izvozvo. Vamukwidzika. Ini ndokutendai musangwa, ina ndambokuvengai. Ndokudai musangwa, kudarika mumwe munhu wese. Ndokuda kwerudo rwenyameni. Takaita phase 1 yemedical fund, handiti. Vamusangwa sena havagona havakunyora nekuti ndakaita tumaposta izvinodhura. Ndonyora chaizvo chaizvo. Asi ndokuudzai kuti dhora rese rakabviswa pane izvozvo, rakashanda pano. Hamunzwisisi kuti kana mari yakufamba inofamba sei. Ini ndakazvinzwisisa. Semunhu anga asina pa $50 paipaya. Chiremba waArchbishop aida $200 per visit. Unoiwana kupi? Haiwaniki. Mwari anokudzikamisa so. So, ini ndakaita tumor stroke. Sini ndabva kuCanada. Unosvika time yekuti wakasungwa hauna zvekuita sei. Only way out ndiMwari. Archbishop wakandipa rimwe lesson riri funny. Archbishop zvavaiita kana musina kuzvibata. Vaikupa circumstance. Vokupa way out. Iwe ndiwe uri kufanirwa kufunga wechi uri muna Mwari. Archbishop akandipa wachi vakandigadzirisa wachi. How to solve a problem. Wachi ndakatadza kuigadzisa. Ndakazoigadzisa ndakumberi. How to solve echi? Taiswa musituation nababa. Way out kuvaradzika. Tinofanira kuwana nzira yekuti tisvike chi? Alright. Hatisati ndapedza nyaya yereason. The reason why ini ndakadzoka kuti ndizive kuti hayaizi mari yandaitsvaka uko ndichiti ndichazoviga baba vangu ndiri one chaizochengeta sangano rinoni. Amen. Hakuzi kukuratidzai sepeacock kuti ini ndine simba ndogona kuti ndiri one chaizochengeta sangano rinoni. Amen. Sangano rinoni rinochengetwa nekubatana. Ini ndakadzidziswa naArchbishop kunzi zvipo zvandaida handaikwanisa kuzviwana mukuzvishandira zvipo zvinobva muna Mwari. Ndaisina mudzimai. Nekuti kana uchida mari unoshanda uri single. Haudi madistractions. Ezvino izvi ndinotadza kuverenga nekuda kwekukamuka munhu kanenge achidzivirira. Kachida zvakanenge achida kuva pakati peusiku. Tichidya pamba kuita sei kachichema. Ndimwari. Unotenda pane izvozvo. Amen. Pane zvimwe zvinhu zvakakosha kudarika zvandaifungira. Handaikwanisa kuzviziya ndiri uku. Ndakazviziya nekuda kwababa Archbishop. Do the reason why young kuti handai kwanisa kungochiva mari dzevanhu ndaifanira kuchiva shoko riri muna Mwari kuti ndikawana iroro chero ndisina mari ndiri pa $50 ndiri bold. Amen. Ndiri right kana ndirani ndina Mwari. Do the reason why. Saka hama wadikana wenzwai ini handisi Samson zvanhasi. Handina simba rekuiga Archbishop ndiri one. Amen. Asi tine dambudziko iroro rino. Ndo the reason why taungana. Tinoda kuviga baba vedu. Handaizvikwanisa ndiri ndega. Dai imba ino yaiendeswa kuchimbadzo taiendesa toiga baba vedu. But haisi yangu. Amen. Handina simba reizvozvo. Tikabatana tinogona chinhu ichi. Kana tichiziva the reason. The reason why ndekuti ngatisanyadzisei baba vedu Archbishop. Anochema nhasi ari kuchema nekuti ari kurangarira zvaakaitirwa nababa Archbishop. Asingarangarira ari ignorant. Anongosvika achinyepedzera kuchema mumwoyo mune godo. Haasi kuziya the reason why. Amen, church. Kana uchinzwisisa zvaakaitirwa nemunhu wamwari ari pano kuburikidza nesimba raKristu uri kunzwisisa tinofanira kuvaviga zvakanaka. Hapana mumwe munhu mubetside apostolic church atinofanira kuiridzira mhere semunhu wamwari. Amen. Ngatibatanei. Haleluya. Musiyana mwadai vanga vasingavimbenini havaindi pamukana uno. Vaingotaura zvaanotaura semazuva ese. Asi vati nhasi mufana, the reason why, enda unoviga baba vako. Enda unomira pamberi pemaprista nemadzimai avo. Uvaudze the reason why.
kuti ngavabatane vave chinhu chimwe chete panhamo ichero vakazoregedza mberi asi ngatinge taviga munhu wamwari zvakanaka tibozvipfekaiwo kawani haleluya vakuudzai zvazviita sezvinoshata asi the reason why ngai kubatsirei kuti zvichechi njakanaka amen tinoda kuviga baba vedu Archbishop Loveless Manhango muzvakanaka munhu wamwari munhu wamwari ava munhu wamwari ava ini nevamwe vazhinji hatisi haleluya ndizvo zvaaiwanda handi kunyeperei ndo zvazviri Archbishop aidatombonipo ubishopi but vakangoti Why? Amen.